kwazwai vano vamwari tinokugamuchirai kuchirongwa chedu chatirikuunzirwa neBABN pamwe chete neMSU SDA Alumni. Kuenderera mberi nechirongwa chedu mukati mezuva ranhasi tirikutarira mubvunzo unoti Bhaibheri rinomboti kudini pamusoro pevakafa. Nao takadzidza mukati mematopics apfuura tikaona isusu munhu achidonha Satani achidzingwa mukati medenga. Tikaona Mwari vachiita zano roruponeso, tikaona kuti mukati mezano roruponeso mune mutemo waMwari unofanira kuchengetwa nevanhu. Asi mukati mezuva ranhasi tinoda kumbotarira pfungwa inoshungurudza vakawanda, pfungwa inonetsa vazhinji yekuti Bhaibheri rinomboti kudini pamusoro pevakafa. Vamwe kukafiwa vanoita mariro opedza mazuva akawanda, vamwe kukafiwa vakumati mafuneral. Vanhu vane pfungwa dzakawanda, vamwe vanoti kana munhu akafa anoenda kudenga, vamwe vanoti kana munhu akafa mweya wake uni paunonochengetwa. Saka toda kuti timbodzidza kuti Bhaibheri shoko raMwari rinomboti kudini pamusoro pevakafa. 2 Samuel chapter 14 paverse ya 14 muverengi wedu tiverengerei. Verse 14. Yes, my lord. Nokuti tinofanira kufa. Yes. Takafanana nemvura yakateurirwa pasi. Come on. Isingagoni kuorerwazve. Yeah. Mwari haatoreri munhu upenyu. Yes. Asi unofunga mano akadzingwa arege kurashwa chose naye. Now, mukati mebhuku raSamuel muri kuburitswa pfungwa yekuti munhu anotofanira kufa. Chirungu chandinacho chati for we must needs die. Saka death is a necessity. Kufa it's needful mukati menyika ine chitema. Chimbofungai kuti dai sekuru Adamu vachirara kubva pakasikwa nyika naMwari kusvika mukati mezuva ranhasi vari kungoona vanhu vachifa, vari kungoona nyaya dzekutambudzika, vari kumira mukati memakiu efuel, vari kuona hondo dzichiitika. Saka mukati mezano raMwari rokuponesa munhu vanototi tinotofanira kufa. Saka teerera mudikani, nyaya yokufa iyi haipukunyukwe nemari, nyaya yokufa iyi haipukunyukwe nokudzidza, nyaya yokufa iyi haipukunyukwe nokuda kwekwaunobva. We must needs die. Teerera ivona vaMwari, Bhaibheri rati nokuti tinofanira. Saka nyaya yokufa haisi yokuti tinonegotieta, tinotofanira kufa. But Bhaibheri Mwari ngavo rati Mwari atorere munhu upenyu. Asi unofunga mano kuti uyo wakadzingwa arege kurashwa chose naye. Saka mukati mezano raMwari teererai vadikani, wedza wakadzidza, wedza une fuma, unotofanira kufa. Saka nyaya yokufa huipukunyuke, inyaya yaunofanira kuteerera. For we must needs die. Tinofanira kufa. Teererai munyoro wemapisarema achitaura chapter 49 paverse ya 7. Verse ya 7. Yes. Hapana ungatongodzikinura hama yake. Hapana ungatongodzikinura hama yake. Come on. Kana kupa Mwari kudzikinuro pamusoro pake. Yes. Verse ya 9. Verse ya 9. Kuti arambe ari mupenyu misi yose. Eka. Arege kuona kuora. Right. Zvikanzi neBhaibheri shoko raMwari. Hapana ungatongodzikinura hama yake kuti arege kufa. Dai upenyu hwaitengwa. Vana mai vedu vanga dai vachiri nesu. Dai upenyu hwaitengwa pari kurohwa neCOVID-19. Vanhu vanga dai vachienda muakaunti yeupenyu vachino withdraw. Kuti tokumbira avo mumudzose kuupenyu ndiye aibhadhara fees yava. Tokumbira avo mumudzose pakurarama ndiye aiona nezvekupfikirwa kwehukupamba. Tokumbira avo mumudzose pakurarama nokuti ndiye waitibatsira. But shoko raMwari rinoisa pachena kuti kana yava nyaya yokufa hakuna angapa hama yake kudzikinurwa kweupenyu. Hapana. Chikanzi nomunyoro wemapisarema, nokuti rudzikinuro rwomweya runokosha. But munyoro wemapisarema ane pfungwa yaanoenderera nayo mberi isingaonekwi navanhu vanorarama panyika. Famba nemapisarema shamwari. Verse 11. Yes, my lord. Chapter 49 verse 11. Yes. Vanofunga pamwoyo yavo kuti zvikanzi vanhu vachirara, vanofunga pamwoyo yavo kuti dzimba dzavo dzichagara nokusvika peri. Nougaro hwavo kusvikira kumarudzi avo ose. Ugaro hwavo vanzi vanoda kuhusvitsa kumarudzi avo ose. Nyika dzavo vanodzitumidza mazita avo. Nyika dzavo vanodzitumidza kuti inyika yenyati yekwarusape, iyi nyika yeshumba yekwanhema, iyi nyika yekwa
magutundi ana mazhira tererai vana vamwana kunyange ukavakaimba iyi nyaya yokufa unofanira kumbotora time uiterere kunyange ukaita mari nyaya yokufa chimbotora time uiterere nokuti zvaunofunga mumoyo mako haugari nokusingaperi haugari nokusingaperi Bhaibheri riri kutiro chero mukavaka dzimba munana Borojo mukavaka marokesheni ane rukurumbira munana Kopi mugwero mumamuri ikoko ku South Africa kwamuri nekumhiri kwenyanza kwamuri kugara tererai vadikami maguta yedu haagari nokusingaperi nyaya yerufu chingoiterera ramashamwari verse 17 yes Nokuti kana uchifa hapana cha chaida nacho. Zvikanzi nokuti kana uchifa iwewe hapana cha unoida nacho. Kurumbira wake haungaburuki uchimtevera. Mukurumbira wako huende mukuva. Yes. Kana muhofa. Chero ukadriver jiwa koni. Chero ukaita mapraza akawanda pakufa hapana cha unoida nacho. Hapana. Chero ukaita madegree ukaita professor hapana nzvimbo inodzaya makuva neema professor hapana nzvimbo inodzaya makuva nevarombo hapana nzvimbo inonzi aya makuva ndeavakagumira standard 6 hapana chaunotakura mudikani kana wakufa nyatsoniteerera zvakanaka chaunotakura kana ofa hapana saka teerera nyaya yokufa nao nyaya yokufa inoshungurudza vanhu vakawanda Regati tokera mukati mebuku ra Genesis. Timboona kuti Mwari pavakasika munhu vakamusika sei. Tigopindura mubvunzo kuti saka kana munhu afa anenge achiite. Vamwe vanoti kana munhu afa ane kwaanoenda kwaanonochengetwa. Vamwe vanoti kana munhu afa mweya wake wokwira kudenga saka mibvunzo iyi. Toda kuti patinopedza nyaya yanhasi. Zvinge zvapachena kuti rudzikinuro rwemunhu runobva kuna Mwari. Zvinge zvapachena. Kuti kana munhu afa aripi arikuitei Genesis chapter 2 verse 7 yes Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu akafuridzira mweya woupenyu akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzemunhu munhu akava mweya munhu ndokuva mweya mupenyu saka Mwari pavari kusika munhu atainyaya vadikani vari kuumba chiumbwa neguruva refu Vaumba chiumbwa neguruva refu nokuchifuridzira mweya weupenyu terera yapo nyaya yekufa ukasadzidza magadzirigo akaitwa mota haugoni kuzoigadzira kana yafa vanhu vane problem yekuda kunzwisisa munhu akafa kudarika kunzwisisa kwavanoita munhu mupenyu nditeererewo zvakanaka kana umwari vanhu vane problem yekukoshesa munhu akafa kudarika kukoshesa kwavanoita munhu penyu saka they have more of an understanding yeah state of the dead than state of the living saka kana uchida kugadzira mota ka usati wakamboigadzira chimota ngotarisa kuti mhenyu yachona ine mapatsi akanaka yakamira sei saka bhaibheri riri kutidzorosera kuna Genesis roti jehovha mwari pavari kuumba munhu vakamuumba neguruva refu ndokufuridzira mweya woupenyu mumhino dzake munhu ndokuva mweya mupenyu saka guruva refu plus mweya woupenyu kugospel kune vhangeri vana vamwari ukasaziva vhangeri ukasaziva mitsi dzevhangeri unonyura saka teererai mitsi yekutanga iyi mweya woupenyu iedition plus guruva refu zviri kutipa mweya mupenyu teerai vana vamwari guruva riri rega raisaenda kutakishop guruva riri rega raisaenda kunotenga airtime raisaenda kubasa raisavenga raisada ndobva mwari vaudza chinonzi mweya weupenyu chakaita kuti guruva rirarame combination iyoyo ndo yakaburitsa munhu anodzidza ndo yakaburitsa munhu anofura maticha nevekeni ndo yakaburitsa munhu anogona kudya ndo yakaburitsa munhu anoda ndo yakaburitsa munhu anovenga saka chinonzi mweya mupenyu in the context of the Bible mubatanidzwa weguruva refu plus mweya woupenyu henimopa chimwe cheexample mbichana chipfuura papfungwa iyi kuti kana tikaisa mvura pamoto tobva taiti imvura yesadza
mvura iyi inogona kuchinja purpose because zvichienderana nesituation. Saka kana mvura yesadzeswa pamoto magetsa akaenda, mvura iyoyo inogona kubikiswa rice. Saka teererai manje Genesis 2 verse 19 ibate iyona pia ipapo chapter 2 verse 19. Verse 19, yes. Jehovah Mwari akaumba, Jehovah Mwari ndokuumba nevhu muka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga, akadzisa kumunhu. Chirega chikadzi Mwari vachiumba nevhu, vakaumba muka dzose dzesango dzakaumbwa nevhu. Ukanodzidza Genesis chapter 7 inoti mhuka idzi dzakanga dzine mweya woupenyu mumhino dzazvo. Saka ndopandiri kuti ine mvura yesadzaka ine mafunction akasiyana inogonabika ti inogonabika life zvichienderana nesituation. Saka Mwari vachisika chinonzi munhu, vakafuridzira simba rinopa upenyu. Simba iroro ndoriri muhuku, simba iroro ndoriri muchidembo, simba iroro ndoriri mushumba. Saka it's the power of God rinoita kuti vanhu vararame. It's the power of God rinoita kuti kunyange nemhuka dzirarame. But munhu achisikwa akapiwa mutemo waiita condition yekuti ararame nekusingaperi. Genesis 2 verse 16 na 17 inobva yati iyo uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako. Genesis 2 sorry verse 16 na 17 yobva yati Jehovha Mwari akarayira munhu akati, ungadya hako miti yose yomunda asi muti wokuziva nezvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Saka nokuda kwekuti Adamu naEvha takaona vachiwa muchitema, havachagone kurarama nokusingaperi, vakadarika mutemo waMwari. Saka vanofanira kufa. Adam and Eve must die. Chiri kuita kuti vafe kudarika mutemo waMwari. Ipapa apa ndo pari kutangira problem yose. But regai tinzwisise shoma pamusoro pemunhu nemusikirwo wakaitwa naMwari. Mparidzi. Mparidzi chapter 3. Chapter 3, yes. Verse 18 kubva verse 21. Yeah. Ndakati mumwoyo mangu, come on, izvi zvinoitwa nokuda kwavanakomana vavanhu. Yes. Kuti Mwari avaidzeva yakuidzeni kuti ivo vamene, kuti avone kuti imi mamene vakangoita sei, makangoita kunge mhuka. Yes. Nokuti famba shamwari, nokuti zvinoitwa vanakomana vavanhu, ndizvo zvinoitwa vomhuka. Yes, my lord. Zvose zvinoitigwa chinhu chimwe. Mufiro womunhu, mufiro wako iwe ndiwo mufiro wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura napo mhuka. Nokuti zvose hazvine maturo. Chirega mirire pane inotevera. Bhaibheri shoko raMwari roti Solomoni achifunga ari king paJerusarema anoti ndakati mumwoyo mangu izvi zvikazvikuitwa izvi kadhirama kari kuda kubatsira vanakomana vavanhu kuti vavone kuti ivo nemhuka kana tapa nyaya yekufa hapana difference. Saka bata pfungwa iyi muteereri, ungazoenda kumba uchiti kana mhuka ichingotevererera matanga ose neniwo ndakufanira kungopinda mumatanga ose. Mwari topic yavari kutaura hainei nechekuita necharacter, ine chekuita nekufa. Mwari havasi kuti kana mhuka ichingofamba chero kwayaenda isina anodzora neuwo munhu ita semhuka. But Mwari vari kuti patopiki yekufa munhu haana paanopfuura mhuka napo, nokuti mweya uri mubroila ramakadla paChristmas ndo mweya uri mumunhu muna sekuru wamakarika. Bhaibheri raendera mberi rikati mufiro womunhu ndomufiro wemhuka. Teererai ndibatsirei kubata apa vana vaMwari. Bhaibheri riri kuti iro munhu achida kukrosa rodhi anorohwa nemota ndokufa. Kakatsi kachida kukrosa rodhi pakanoti rega ndimanye ndikrose kanononoka kutaimira korohwa nomota ndokufa. Mufiro wemunhu ndomufiro wemhuka. Shiri inogwara iri mudendere ndokufa, munhu wanogwarira mumba ndokufa. Mufiro wemunhu ndomufiro wemhuka. Mombe inotungwa neimwe mudanga, mombe ndokufa. Imwe yachona ndevanhu vanorovana vari kwedu kumakorokoza kushurukuko anorohwa nemugwara ndokufira ipapo. Saka mufiro wemunhu ndomufiro wemhuka. But batai pfungwa inondinetsa ndeyekuti kana munhu achifa anobva anzi aiwa ari kudzoka kumba. But hatisati anoona mombe dzichikunwa kurara mudanga because pani yakatunga imwe ndobva yafa.
Rita, hai, hai, mudanga muri kunetsa. Mombe dzekwa ningi dziri kuramba kupinda mudanga because makafira imwe mone. Hakusati chambomona pamakanorashira mamba vaiva broiler, pachinatsa kuhliba nehuku dzinotoenda dzichiteta ipapo. Saka chii chinonetsa pakafira mumwe munhu? Chii? Kozi Bhaibheri riri kutibuditsira pachena kuti munhu nemukasvakafanana. Famba shamwari tidzidzimwe mumavhesi tizwe kuti pfungwa Bhaibheri rinotsanangura sei pamusoro pevanhu vakafa. Mwari chapter 12. Pavhesiya 7. Vhesiya 7. Yes. Guruva risati radzokera kuvhu. Guruva risati radzokera kuvhu. Sezvarakanga rakaita. Sezvarakanga rakaita. Mweya usati wadzokera. Mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Teererai vanhu vangu. Munhu paanofa muparidza ati guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita. Ndibatsirewo kudzwa vhesi iyi vanhu vangu. Guruva rinoita sezvarakanga rakaita. Zvazviri kutaurwa namuparidzi ndezvekuti state yakanga iripo munhu asati avapo ndo state yatiri kudzokera kana munhu afa. Saka neimwe nzira, kana pasina aigona kukufonera munhu uyo asipo, akafa haagoni kukufonera. Kana pasina aigona kukuda munhu uyo asipo, akafa hapana chichagona kukuda chikonzero guruva riri kudzokera pane zvarakanga rakaita. Pari Bhaibheri rati mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Teererai pfungwa irapa. Chiri kunzi mweya unodzokera kuna Mwari akaupa isimba roupenyu. Regai pe example 1 yaJesu achimutsa Razaro. Jesu anosvika pagora Razaro obva ati Lazarus come forth. Jesu haana kusvika kunotsvaka mhino dzaLazarus kuti afuridzire chimwe chinhu imoko. Simba revoice rake was enough to call Adam, to call Lazarus to life. Saka ndo zvinoitika izvozvo izvo. Kana munhu afa, zvakafanana netambo yakakonekitwa kumagetsi ikakata connection, hatirambe tichiona pazvivhitivhiti zvatakatarisa izvi. Because there is no connection with the source of power. Saka breath of life, it is the power that comes from God. Inoita kuti munhu arambe ari mupenyu. Saka tinorarama by a constant connection muna Mwari. Ndo saka Paul achiti maari tino upenyu tinofamba. Kana Mwari asipo, vanhu vane challenge yekuda kukombiyana Mwari neziyesa kana kumukombiyana mabhatiri efoni. Mwari akakata connection yake panyika just for a second. Hapana anorarama. Regai munorangaridza vanhu vanorarama vachidadira Mwari. Waizviziva herewo kuti Mwari akangoti half a second akunyima simba rake rekurarama haupararama? Unongotikudza madhiri kudarika kunamata. Izvozvo unotofunga kuenda kumadhiri but hauna kana vhesi iri mumusoro. Teerera kuti kamu tinorarama by a constant connection with heaven. Famba shamai. Bhari chapter 9 verse 5. Bhari chapter 9 verse 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachafa. Nokuti vapenyu ka vanoziva kuti vachazofa. Asi vakafa havana. Asi vanhu vakafa havana chavanoziva. Kunyange nomubayiro. Kunyange nomubayiro vachina. Nokuti havacharangarikwi. Nokuti havacharangarikwi. Verse 6. Verse 6. Rudo rwavo. Rudo rwavo. Nemukoro ravo. Godo ravo. Zvose zvangu. Zvose zvangu zvapera hazvo. Havachina mugove. Havachina mugove nokusingaperi. Zvose zvinoitwa paspesu. Saka batai pfungwa ivatere. Munhu akafa haatoziri kusvika pakusatoziva kuti akafa. Zvodai munziva mukatobvunza kuti wangofa here iwe? Ndinobvunza kuti hamukutaura zvokupenga imi. Because nyayanyi yamurikutaura handina kungopinda ikoko. Bhaibheri riri kuti vakafa havana chavanoziva. Da, hapasina nzvimbo yerudo rwake. Kana aivenga hapasina nzvimbo yoruvengo. Kana maitomuisira pureti yesadza haasisina shee pachikafu chamunomupa. Hanzi rudo rwavo, godo rwavo, zvanguva zvapera hazvo. Havachina mubayiro, havana mubayiro. Vhinjero tikati tiri kuda kupa vanhu chikafu, unosungwa nemapurisa ukatanga kunyoresa vanhu vakafa kukera. Unosungwa nemapurisa ukada kungoenda fiya nekuita zvinhu muzita remunhu akafa. Chikonzero vanoziva kuti akafa hachina chaanoziva. Hachina. Regai tifambe tingoona zvimwe zvishoma. Job chapter 7. Yes. Verse 9 to verse 10. Eka.
sekupera kwa gorere kunyangarika kwaro ehe saizo zo munhu unoburikira kushiore anga zokwirije yes anga dzokeri kumba kwake eka nzimo yake ainga muzivi bible wrote sokupera kwa gorere nokunyangarika kwaro saizo zo munhu unoburikira kushiore anga zokwirije zvikanza anga dzokeri kumba kwake kunyange nezvimbo yake aizo muzivi terai zvirikutaurwa nebible ka ndezvekuti munhu akafa akadzoka kunzvimbo yevanhu vake vanhu vake vanomutiza pane kanyaya yakanotaurwa kunzvimbo yezaka kuzasi kujerera uku kunoberekwa mai vangu kunonzi vanhu vakabva vata takuda kudzosa sekuru wedu mumusha vane makore vava mumusha saka changa chaitika manje vane makore vafa but hatisikuziva kuti vari kupi saka changa chaitika manje chekuti mukinda uyu anga adzingariswa nembavha mukutiza mbavha ndobva anosvika achirohwa nemota arohwa nemota akarohwa nemota imbavha but muchinda uyu akabva asvika achidarikira adarikira kudaro chakasara pasport akadonedza chitupa chake ndobva vanhu vaya vaona chitupa vakati asaka ndiyewe saka uyu ndobva vatora mbavha ndobva vanoiviga kusaka muchinda uyu ndokutora makore ake achishanda ari muHarare ndobva azofunga kuti after 3 years chirege ndidzokere kumusha kumusha uyu vari kuti after 3 years werege tichidzosa muchinda wedu pai mumusha saka pavari bhizi kuimba avo ndibaba tavavona muchinda uyu ari bhiziwo kupulana kuti aregai kusvika kumusha saka pavaidhonza sanzo ravo muchinda uyu ndokuburuka bhazi ndokutangawo kufamba nemabhege ake achitevera mumasure mavo machinda wose nevachembere vaitaura kuti makumbo anorwadza vakatanga kutiza chavari kutiza ndochiri kutaurwa nebhaibheri kuti haangadzokeri kumba kwake nenzvimbo yake aizomuzivi munhu akafa akamuka imimi pamba penyu imimi hapana kana wana anomuhoresa hapana because haadzokeri kumba kwake nenzvimbo yake zvakare haingazomuzivi rava imwe tinzo Jobho achitaura chapter 14 verse 21 yes vana vake vanokudzwa vanokudzwa hazvizivi vanoderedzwa asi yavo vanoderedzwa asi yavo nevachiitirwa izvozvo teerera vana vamwari kana dei munhu akafa ane chaaiziva ongoonawo zvake vana vake vachitambudzwa ubva uye ubva ati ndakanzwa kuti imimi muri kutyisa mwana wangu sadza risina munyi imini ndakudzokera mwana iyeye aisara achiti gwamadana because vanhu vanotya munhu akafa but bhaibheri riri kuti chero akagraduata chero akapromotiwa pabasa chero akadhimotiwa pabasa wakafa haavoni vachiiti kwaizvozvo teerera vana vamwari dei vanhu vakafa vaiziva maafezi nedzimwe nhamo dzatiri kusangana nazvo vakadei vaimuka kuti izvi hatizvidiwo demonstrator but teererai vana vamwari hakuna chimwe chinozikamwa nemunhu akafa hapana chanozi regai tirave mamwe mavhesi mashoma shoma Acts chapter 2 yes anoindepi kana munhu afa verse ya 29 verse ya 29 varume hama varume hama ndingakudzai pa regai ndikudzai pa chete pamusoro patateguru wedu David kuti akafa akavigwa bwiro bwavo buri pakati pedu kusvikira nhasi verse 34 yes nokuti David haana kubira kudeka achireka titezerewo noma saka munhu paanofa aende kudenga imiteererai kana David anonzi namwari imini after my own hati asingaende kudenga koiwo zvako unobva parusaipa pachienda mbuya otonzi tikwisira makendro ekuti uende iwewe David achinzi haana kuenda teererai vana vamwari kana munhu afa anopinda muguva kana kuti murinda orindira saka vakafa havaende kudenga teererai kutaurwa kwevhesi ravai pavasvikapo Ezekiel chapter 33 chapter 33 verse 11 verse 11 uti kwavari chikanzi uti kwavari noupenyu hwangu noupenyu hwangu ndozvinotaura Jehovha handifariri rufu rwaunofa asi kuti wakaipa atendeuke pazvakaipa zvato tendeukai patira dzenyu dzakaipa nokuti muchafireiko imi vaisraeri teererai vana vamwari mukana wokugadzirisa nyaya dzako namwari ndinhasi pane vamwe vakadzidziswa kuti aiwa munhu kana akafani kwaanoenda kuzonatsiwa haunatswe kana wafa afa rwendo rwake rwatopera vanotaura vakabva vatisere kweguva hakuna munamato
marukuti andifariri kamufiro kevanhu vanofira kuchitema pane vanhu vanobhohwa mwari nekamuraramiro kavo vobhohwa futi mwari nekamufiro kavo iwe siya chitema tendeuka chararamirei uchitadzira mwari zvemwari ava tinzwe kuti ko vanoda mwari vanoitikwei tibve tapedzisa Mapisarema 116 verse 15 verse 15 chinhu chinokosha pamberi paJehovha yes iro rufuro rwatene vake chikanzi chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndiro rufuro rwatene vake kana mudikani ungafa ungasvika pastate yekuti hauna chaunoziva isvike wava kuziva kuti ukama hwangu namwari hwanaka isvike wava kuziva kuti ndagadzirisa zvose namwari inzwai ka version kama pisari mamaji kanoti 14:13 ya mapisari zvakazarwa chapter 14 yes verse ya 18 verse ya 18 ipapo ndakanzwa izvi ipapo ndakanzwa izvi pakudenga richiti yorauti vakafa vanofira munashe vakarupa pazvino hongo ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo kukuru nokuti mabasa avo anovatevera kana ungafa mudikani wadini wafira muna Jesu nekuti muna Jesu ndiwo mega mune tariro muna Jesu ndiwo mega mune upenyu muchikamu chinotevera cherusando runo tichatarisa kuti saka zvino zvatinoona izvi kana vanhu vafa zvino zvitsika zvimwe zvinozoitwa zvimbori pamusoro pei but kungaidoda kuti usari wakabata fira pana Jesu God bless you.